So I was reading from the book of Ruth, Ruth chapter 4, verse 11. Ruth chapter 4, verse 11, the Bible reads, "And all the people who were at the gate and the elders said, We are witnesses. The Lord make the woman who is coming into your house like Rachel and Leah, the two who built the house of Israel." The two who built the house of Israel. "And may you prosper." Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Nyandoda nditaure nezvayo mangwanani ano. Ndati iyi part of the text yatakabata on Sunday. Network yedu yanga isiri right as I was ministering ku Rustenburg. So ndakabata nyaya Leah and Rachel. Neimwe nzira yakanditirawo zvakanaka concerning kuroorwa kwevakadziva vari vaviri kune murume anonzi Jacob. He was blessed of the Lord. Mwari vakatomuvimbisa, vakataura naye paBethel kuti ndinewe kwese kwauchaenda, I will bless you till you come back here, I will bless you. So Jacob une guarantee blessing pamusoro peupenyu hwake, but paakaenda kumba kwaLabhani ashanda achida kuti apiwe Rachel ndokubva apiwa Leah. But pano ndiri kunzwa kubhuku yaRuth zvichinzi Boaz ngaaropafadzwe nekuda kwemukadzi waawana anonzi Ruth, uye Ruth aite saRachel naLeah vakavaka imba yekwaIsraeri. So nhau yaRachel and Leah inhau ine chekuita neupenyu hwemunhu semuKristu. Sister Teuma Piri, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So Rachel and Leah vari vakadzi vakaroorwa naJacob, but ishadow picture yatingati spiritual polygamy yatinogona kuita isu to be successful. Barika rinoitwa nemunhu ari muna Mwari. Ibarika rinongoreva kuti Leah, God's choice or God's will, then Rachel, man's choice or man's will. Ivima Sharawata, good morning. Christine Bere, may the good Lord bless you. Libat Mohamba, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So Jacob wakaroora vakadzi vaviri kumba kwaLabhani, but waaida ndi Rachel, waakapiwa zvekumanikidzirwa uri usiku, waakapiwa naLabhani atezvera wake ndi Leah. But vakadzi ava vari vaviri, God had also had a plan. Mwari vanga vane urongwa pamusoro peupenyu hwaLeah kuti anofanirwa kunge achiwanikwa naJacob. Rimwe zita raJacob ndiye Israel. Isu we are Israel by faith. Tiri vana veIsraeri, vana vaAbhurahama nokutenda. So Israel rudzi rwemuKristu wanhasi. So muKristu wanhasi une rimwe barika raanofanirwa kuita spiritual in the dimension or in this sense yekuti Jacob aida Rachel, but ndokubva amanikidzirwa kutora Leah. Yet tikadzokera kuBethel, Mwari pavaimuvimbisa kuti ndichange ndiinewe, he had a dream in Bethel. Ipapo panzvimbo wakarota paine a ladder, manera, a staircase, raikwidza kuenda mudenga from the ground. On top of the ladder, Mwari vakamira vachivimbisa kuti ndichange ndiinewe kwese kwaunoenda. But on the ladder paine maangels aikwira, ascending and descending, aidzika. That's a picture, a prophetic message iri kupiwa Jacob kwaari kuenda, kuti Mwari vachaunza a system muupenyu hwako inenge ngirozi dzinokwira nekudzika dziri paladha. Ipi system iyoyo? Paari kundoroora kumba kwaLabhani, instead yekuti ave ne2, iye aida 1, nokubva amanikidzirwa kuva ne2. 2 iri picture yemaangels yaikwira nekudzika. Why? Nokuti kana ari masisters, mumwe muhombe mumwe mudiki, so pane mukuru nemudiki, kukwira nekudzika. But picture inoreva muupenyu hwako nehwangu nhasi. Inoreva kuti pese patinoda kutsvaka a blessing muna Mwari, there must be a ladder, a system ine maangels anokwira nekudzika. Kukwira achienda mudenga ndo zviri kuitwa nemunhu
towards heaven. Ngirozi dzinodzika kubva kumusoro dzichiuya pazasi ndo zviri kuriliswa nedenga nekuda kwekuti kune munhu zvaaita kuna Mwari. Saka in return God is a rewarder. Munhu chaanodyara unokohwa. So munhu zvaari kuita towards God or towards heaven or towards the work of the house of God, ndo maangels ari kukwidza ascending. Zvaari kuitirwa naMwari uye zvaari ropafadzo yake ndo maangels ari kuita descending. Saka iye paanosvika mumba maLabhani unosarudza munhu mumwe chete, achikanganwa kuti paladha pasystem yedenga panga pane dzinokwidza nekudzika. So dzinokwidza ndo choice yemunhu, ndo kubata kwemunhu. Ngirozi dziri kudzika ndo blessing, ndo kuronga kwaMwari. So mukuronga kwaMwari nawo, mukadzi waasiri kuda anova Leah ndiye ane mukana kana kuti anobereka from her side Judah. Muna Judah ndo matinowana genealogy inotipa Kristu kana kuti Jesu. Jesus is the lion of the tribe of Judah. So muna Judah ndo matiri kuwana Jesu. So murume anonzi Jacob sarudzo yake ari kuda munhu one, but denga rinotoda kuti ave nevaviri, kureva kuti denga zvarinoda muupenyu hwedu kuti tigone kusangana neblessing neropafadzo, kuziva the mind of God, kuziva pfungwa yaMwari, kuti we must operate in a two-way or a two-dimension. What man does, zvinoitwa nemunhu, unlocks the promises of God. I remember talking about such a statement. Zvinoitwa nemunhu zvinodena zvaakavimbiswa kuitirwa naMwari. So there must be a ladder inenge rozi dzinokwira nekudzika kuti Mwari vagone kumira pamusoro peupenyu hwako vakupe a blessing. So chinonakidza nawo ndechekuti Leah Bible richidescribe haana kuti nakei sezvakaita Rachel. Rachel wakanaka, Leah haana kunaka pameso, pachiso, pameso eJacob. Zvoreva kuti pavanhu zvatinoda isusu tinongoda zvakatinakira, tinoda kukomborerwa, tinoda maropafadzo, tinoda kuti Mwari vatitire zvizhinji. Tine zvatisingade zvatinoona sekunge zvakashata zviri kurepresentwa naLeah. Why? Munhu haafarire the discipline, the work, kana kuti zvaanofanirwa kunge achiita to attract the blessing. To be real, hakuna munhu anoda basa, munhu wese anoda mari, saka achienda kubasa. Hakuna munhu anoda basa. Ukaona munhu akuda basa, ari kuda mari inowanikwa kubasa, zvekuti akaramba achishanda vasingamupe mari anosiya, haafari, haazvigamuchire, nokuti hakuna anoda basa. Asi munhu ukaona ada basa, ari kuda mari inowanikwa mubasa. The work side haisiri yo favorite yemunhu, but the pay of the salary side ndo favorite yemunhu. Nevakafoira vakakundikana muzvikoro vaitodawo kuti vave vanhu vanobudirira, vanopasa, even asingaverenge aitoda good results. Inature yemunhu kuti haadi the sweat part, anoda the sweet part. Inature yemunhu kuti haadi zvinorema nezvinorwadza, anongoda the easier way to get things or to make things happen. Pese patinotarisa Leah, we are looking at work. Patinotarisa Rachel, we are looking at blessing, prosperity, money, favor. So kuchurch iko zvino kunotozara nevanhu vasiri kuda the Leah part of the gospel, vari kuda the Rachel part of the gospel. What's the Rachel part? Zvinodiwa nemunhu: kukomborerwa, kuropafadzwa, kusimudzirwa, kubudirira. Zvisingadiwe nemunhu: the work involved for you to get there. The work involved for you to reach that level. Haisi nature kana to choice yemunhu. Saka kana tichizvitarisa izvozvo, zvakashata hatizvigamuchire.
zvatinoda ndiLeah, zvatinoda ndiRachel, zvakatinakira. So zvakatinakira zvakavigwa mune zvisina kutinakira. So vari vaviri aya masisters, and to a believer masisters iwaya iwork or doing what God wants, and then blessing, receiving the blessing of the favor of the Lord. Feasting and fasting, favorite yemunhu nechoice yemunhu, it's feasting. Praying and playing, favorite yemunhu zvonakidza munhu, praying. Playing, not playing. I'll repeat again. Choice ne favorite yemunhu zvingadiwa nenyama yemunhu nezvaangafarira is playing, not praying. Choice ne favorite yemunhu kuda zvinomunakidza zvaanofarira than zvaasingafariri zvisingamunakidze. But Jacob was allowed to work for 7 years. Dzakaenzana ne 7 years dzaanoshandira mumwe wacho, the two sisters. Akamunakira waanoda, anomushandira 7 years. Waasingadi, asina kumunakira pachiso, anomushandira futi 7 years. Why balance pavanhu 2 vakasiyana kana vachikompewa? That's what it means in the body of Christ. The level of work, dedication, attracts the same level, dimension of blessing in God. Dambudziko ratiinaro hatidi Rachel akatishatira, and Rachel represents work, dedication, discipline. Toda Leah nekuti ndiye akanaka kwatiri, zvido zvedu zvatinoda kuti zviitike muupenyu. But to tell you this church, these 2 are sisters, and vanongororwa pamunhu 1. Zvakaitwa naLabhani ndikaona sekunge hutsotsi hwaaitirwa paagreement yavakaitirana naLabhani. But ukaverenga Genesis 29 verse 31 inoti, when the Lord saw that Leah was not loved, was unloved, he opened a womb, but Rachel was barren. Meti dziri pano dzakuitwa naMwari now to balance the two. Mwari vakatoona kuti uyu haasi kudiwa. Zviripo zvinotooneka kuti the discipline part of it, the work part of it, handiyo yatinoda. Tiri kuda Rachel. Dai Mwari vatibatsira, tava vanhu vane moyo neshungu nenzara nenyota yekuita zvatinofanirwa kuita, kuti tidene kana kuti tisangane nezvakavimbiswa Mwari zvavanoda kutiitira. These 2 are sisters, and they are meant to be married by one man called Jacob, and the other name ra Jacob ndi Israel. Isu tiri vana veIsrael, vana vaAbraham nekutenda. We are meant, tiri supposed to marry the 2. Hongu tine watisingade, tunoita sekunge tiri kumanikidzirwa, but at the end uchaona kuti watisingade anova Leah asina kutinakira. She is the one anobereka Judah, ndiye anotipa Kristu Jesu, ndiye anotipa kuponeswa, ndiye anotipa salvation, ndiye anotipa eternal life. Kune zvatisingade ndokunoberekwa zvatinodisa. Kune zvatisingade ndokungaberekwa zvatingadisa muupenyu. Judah, Jesus is from the line, the tribe of Judah. Judah ari kuberekwa kuside raLeah, the one asina kunge afarirwa nekudiwa naJacob. So as a believer, pane yandiri kuti spiritual polygamy, we are designed to marry the 2. Ndobarika rinotenderwa mushoko raMwari
kuti munhu aite. Why? Nokuti rinodena chakatinakira muupenyu. Hey, Apostle Gladman, how are you doing? God bless you. Thank you so much for tuning in. So, choice ya Jacob ndi Rachel. Plani ya Mwari ndiye vese vari 2. So, zvinoita sekunge Jacob aitirwa utsinye kuti anoshanda mayezi 7 kumunhu waasingade. Mayezi iwayo enzaniswa futi 7 kumunhu waanoda. Kureva kuti Labani ati zvinhu zvakafanana, vanhu havakafanana, kwauri vakasiyana, kune akashata kune wausingade, but 7 dzeuyu ne7 dzeuyu dzinongotaridza kuti as a believer, depth yekuita kwako, yekurongeka kwako, discipline yako, yekushingairira nekuda Mwari inobereka zvaunoshuvira nekutsvaka muupenyu. The only polygon. Barika ratinogona kuita ingatiberekera zvatinoshuwira muupenyu. So the challenge we have now, the church yazara nevanhu vari kuda Rachel, the Leah part of the gospel haisisiri favorite kuvanhu. We believe in miracles, we believe in the power of God, but the truth must be told. Men must put these words to work to attract or to unlock the promises of the blessing of the Lord. This is just parts of the message that now on Sunday. Rikafanira kupenda mudziko kauri kana wani mafungiro emhando yepamusoro. Bhaibheri rangu rinotizudza pane imwe nguva kuti David, Joseph ari muprison, wakabvunza vamwe vasungwa kuti why are you saved? Anangonzwa nyaya yaJoseph. Indama akatsama. Mubvunzo iwowo unoreva kuti iye nyangwe anga ari mujeri anga asina kutsama. Aiva nemukana wokubvunza vamwe vasungwa. Indama akatsama. Ko chaitadza kumutsamisa chii ari muprison? Haana mhosva. Ndozvinototsamisa wese kuti handina mhaka but akasungwa. But waitobvunza vamwe vasungwa kuti why are you saved? Kureva kuti nyangwe anga ari mujeri ane maonero ari different. Regani paridze pamusoro pemamwe maonero ari different achakonzera kuti uve nebehavior iri unique zvekuti vanhu vanofanira kukubvunza kuti but haushambenga uchingofara. Zvinhu zvako zvinenge zviri kunetsa but iwo wacho unoita sekunge munhu asinganetseki. Kureva kuti unenge wapa level yekugona kuinterpreta mamiriro ezvinhu. Haisi yese situation iri negative iri meant to kill you or is sent by the devil to destroy you. No. Joseph paakaenda kujeri anga ine mhosva anga asina, but guess what? Nyaya yake inga ine tangible evidence. Bhachi rakabva ranga riripo but asiri anga akatabuka. Life inogona kukupa evidence yekuti hakuna kwauchasimuka, hakuna kwaunoenda, but every evidence yauri kuona inodarika neevidence yezvausina kuona zvakaitwa pamuchichi. Sarudza kurarama upenyu hwekuti vanhu vanoti unombofara nei, chii chinokufadza? Life yako yakadai unotambira maniko. Oh, it's not about money, it's about the grace I came. Kune nyasha dzinodhura kudarika mari. Kama usama kusangana nazo. Kune favor inodhura. Kosa ukabata mari, value yemari haisi pavalue yemari, spiritual terms. Iri pavalue iri kukodzwa ndiwo nakaibata. Naturally, value yemari iri mu type of currency. Spiritually, in the type of the person holding the currency. So, I don't know what I'm shinji, but you won't show. Bring it. Kama Maraka, wanakuta kabisa. Sasa ndio happy baba.
ndaitara nemwe mukomana enziro Manderi was just talking to me. Mukomana ari kuGuruve achiti ndingaziva sei gift reManderi. Ndakanzwa vazhinji vanotaura vachiti I'm a man of God, but ndingazive sei my area of calling. Ngati gift aiite chinhu. Munhu ane gift ndiye anoita chinhu kuti gift ioneke. For example, ane chipo chebhora, chipo hachitambe bhora. Munhu ane chipo anotamba bhora kuti chipo chake chigone kubuda chioneke. So if there is the calling and the grace of God upon your life, what you need to do is to do the work of ministry, and the area of gifting will simply manifest. The area of gifting manifest when you are in the field. Chipo chebhora chioneke wakagara mubhazi. Chipo chebhora chioneke uri muchechi. Chinooneka watora bhora waamuground waakuritamba. So exercise inoita an opener to the gifting in your life when you exercise in the line or in the field. Amen. Ministry ya Jesu is not a business. They don't do business to make cool with a treasure. Understanding the times, could you forget the Mahara, but we didn't go on now cheaper. The gospel is for free, but the means to take the gospel is not free. Someone name who had just got a name of Torah donkey, Chicha can never shoot at transport. Anointing evil, but I don't shoot at donkey. But I don't want to give him a moon. I don't know what I and I can have them not to share no we not Zoga. I love Zoga. And I don't know anything. Jogi Paragato, that's one area. As a message, you're going to know Zoga. But you want to get it. That is my subject. But I know so about Zogan, one of our Garapa Bizaraki. Don't know deal. What's in the last days, I'll pour out my spirit upon every flesh. Sons and daughters will prophesy. Apparently, prophets will prophesy. But when I shall say title, sons and daughters will prophesy. Apparently, I'll pour out my spirit upon prophets, sons and daughters. Kereke ya mwea inotungamirwa na mwea wakoma ninasikana nyasha zangu wagenu gazi wakamsope walinga wakushandise arawana baba wanangokuna na sekuru zanzi kuvatana nichaba pa wope wacharota wope kereke ndea mwea taakuna vatana wanouya mcheshi kwete pakupa testimony chete wanoti hama zangu nakarara mwari barikuti taakuna sekuru wanouya mbeli mcheshi wote mine item ya nina mwea mchene wanishangira madekwana wakanuza mti chechi ngaitaye chechi ngaina mate taakuna mukamo ya mchene mchumbo yake taakuna wakoma na newasikana wanote dakakara mwali wanipa vision wanuonesa kukura mbebasa mwali wanuonesa zakinofanu wapita ngati pale imikana tirimu masuwa alimuduru wa mwea na mwali ngati reke ikumunikiza mwea mchene ngati telele ichimo ndiwa na mwea kwete kuti mwea titelele isu ngati zvinipisa isevanu titelele hii mwinzi wekereke alizamse upenyu aabve mukuita kwako chete anobva mukushumira mwari mumapozisheni ezvikomo zvakasiyana mubvunzo wandiri kukusiyira wako mubereki akati aite pureya angakufungei chii chawakaita
waita chakaita kuti baba vako vanzwa kunyemwerera kuti akabereka chii. Misodzi yaunochema pano paauta ndoyanda kuzokupindura kuti Mwari asi kuzviponda kumisodzi. Mwari anoona zvaunoita. Unoita bereka anoitwa maricho ekushandisirwa shuga nevamwe vana vanochengeta vabereki vavo votengera vabereki vako shuga vakonzi sakurai line rese tikupei shuga iwe uripo so ende unochigaro futi kuchechi orono chimwe zvine munamato zvoda shuga batichingandana yanhasi pachikomo pakamira sei. Ngati pachikomo pana parents, pachikomo pana pastor, pana prophet, pachikomo pana shirikadzi nenherera. Bhaibheri rangu Mwari anoti ndi Mwari weshirikadzi nenherera. Unewo unombominista muupenyu hwavo vanoshaya. Pane chimwe chikomo koneniwo minamato yako nezvipo zvasvika. Pane paunorangarirawo nherera here neshirikadzi nevanotambudzika. Pamwe pacho hazvisi kubattlefield. Kuona kuti mastructures ezvikomo zvako pane vanhu vari kutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwako. The grace that I want to pray for tonight, I would like your hand. May it worship God. We have worshiped God with our mouths, but we would like to get abundance in our lives. The God of abundance can be worshipped through the things that you do for Him. At your level, at your age and level, you have things that you need to do for God. The blessings have got different categories. So Jesus was born being a child. Those who couldn't give cars, they were giving pampers or nappies. You start from the little things when they were young. You have an opportunity to get a blessing. I grew up in Zayoja Church. They were saying, my child, when people are pledging and working for God in church, you do not work, you are a school child. But we do not want you to miss the grace. So when there is the holidays, do not let the church look for the caretaker when you are there. Every holiday we are maintaining the church. You can pray to God through your power, your strength. You have the strength to worship God. The church is looking for people to hire to do work. I believe God for a job. And then you believe God for a job. You pray to God through your strength, your power. Take advantage that you have the power. But he had his eye to drink a cycle. What I'm not going to matter. I want. What I'm not going to pass on the Mama from Daiwa. Who is a college of 80 or such one matter? One of Egypt. Here, I never go to anyone who go to a matter. And was still found to let my people, because my people was in their own Egypt. But such one in a matter. Vanhu vangu gavamude vadina mati kuda kuti hamuna kunamata kuti muve vake but makawanirwa nyasha kuva vake musati mamuta muEgypt. My people, let my people go so they can worship me. Glad you became God's people before you worshipped you. That's why Pharaoh the waida kukuraya hamuna kufa sakada umo munamatira history. Yes. Kuti mwaida vasudai vazonditira zvakati tamboisa paside cheuka kwakavyo. Anowira hake mumoto but he is still standing. Akawira hake mumvura but achira akamira. Izvo ndichishumira pamwe ndo zvakaita life yako. Wakambowira mukubroka but hauna kudzokera kumusha ukaramba ukamira. Ukatowana mari yekubhadhara rent ukatosurvive. Ukawira panguva yekuti wakatodzingwa kubasa but wakaramba ukamira zvinhu zvikambofamba. Pane kuti unamate Mwari akamusitastenda munguva iyoyo uchiri kukomplaina kuti but inasanga vakamusha asanda ita zvakati.
usati waita izvozvo imbofunga pawakabhuroka levhora wakasvika nenhamo but akakupa kuti uwane chekudya nechekupfeka munguva yekushaya basa. Saka waakunamatira zvaanoita kugwenga, nekuti mugwenga hamuna munhu anorima but hakuna akafanenzana. Kunamata Mwari is a lifestyle of a believer more than church attendance. Kunamata Mwari upenyu hunoraramiwa nemunhu achishumira Mwari wake kurarama kwake more than zvaanoya ozoita kuchechi. Kuchechi is part and parcel yekurarama kwemunhu, but 3/4 of the time tinenge tiri kumabasa, tiri kudzimba nemhuri, tiri musociety. So chinonzi kunamata isi church attendance, chinonzi kunamata upenyu hunoraramwa nemunhu kana aziva Mwari. Mwari wedu is looking for worshipers ari kutsvaka vanomunamata mumweya nemuchokwadi. So chandakadiscover kazhinji ndechekuti vanhu takaudzwa, inenge advert, takaudzwa kunaka nekugona kwaMwari nezvaangaitire munhu. So chakaattracta munhu kuuya kuzonamata Mwari akaudzwawo zvinoitwa naMwari wacho kuti akusiya ukadaro upenyu hunochinja, akusiya uchirwara anoporesa. Iyoyo ndo zvokwadi. Mwari izvozvo anozvigona. Unosimudza marombe kubva muguru achiaisa pazvigaro. Unopa vanhu utano vanorwara, unopa vanhu mabasa, unodzikinura vanhu nyangwe newanano dzavo. But that's the end result yekuti wauya kuzonamata Mwari. But Exodus 5 unoziva kuti Dherira angatori muFiristia, but chakati nakei. So Mwari akati uraya vaFiristia, pane chaunozoona kuti but ichi chitimu chawo. Saka nana kumira mashaka. Sezvo unonzi Mwari hazvina kunaka usaite. Unozoona pane chimwe chakoti nakei. Unongo uchati God to understand. Kune chimuFiristia chiripo. Kana ukashumira zvakati tisaite, zvauri tisaite, pane chimwe chiripo. Chiri chimuFiristia. Yes. Saka nani zvivi zvaanodekoreta so zvokuti unongokutaura zvimwe zvivi kuti zvakaitwa zviite wozoona chimwe chako chiri nani. Asaitoparisa so pane vanotobatawo so une chimuFiristia chako. Haudi kuita izvozvo but pane chimwe chimuFiristia chine ma-eyelashes, chimuFiristia. Uneazovati vaFiristia but chikanga chinofanana. So ngachive chiprofita muupenyu hwako kuti pazvinoita ngezvaita wese handitaure zviri negative. Ndinoramba ndichitaura kuti Mwari munoudzawo uchi musituation yakafa. Situation yakafa ndikaitarisa ndione kufa, ndinoona life, ndinoona breakthrough. So wakaipa ngashamisike newe kuti achiita sekunge ari kuudza zviri wese mulife mako. Your confession remains positive. I'm wonderfully and fearfully made. Zvinoitika zvichiitika ndinoramba ndichitenda kuti Mwari wangu unoita zvinoshamisa. Auziva zvinhu zvachitaura. Upenyu hwaitengwa ndaitenga hwamai vangu. Vari vapenyu vanobvira watengera futi. Waida kuzovatengera upenyu waita dzamatenesi. Upenyu hwaitengwa ndaitenga hwamai vangu. Ivo mai vacho vari vapenyu. Zvaamai hauna kutenga. Wozo ndaida kuzotenga iri life. Unochita mafanisi. Mubereki mpenyu aripo unozva uri kuita akangofa so kuti zvavo vane vabereki aripo waite. Mukana uchiripo wokurumbidza Mwari, wokushumira Mwari, take advantage. Rumbidza Mwari, shumira Mwari. Inosvika nguva yekuti hauchakwanisa. Shumba yako yakafira pai. Wakabroka but uri mumunda washe. Are you in the vines? Uri muna Kristu. Nokuti zvikaoma uri muna Kristu, he makes a way. Zvikarema uri muna Jesu, he makes a way. Zvikarema uri wega, pane nyaya.
The Bible says, kuna vachakuona uri pakati pekusunungura. Vachabvunza kuti kana vakazobvunza. Because hakuna munhu anokubvunza kuti nei uchitambura. Vanoda kuzobvunza kuti akawana mari yekupi yekutenga mota. Havana basa kana usati waroorwa. Vanozotaura kuti kwa zvaanenge aidai akazviita sei zvekuroorwa. Ndo vanoshandisa mushonga. People will always talk when God has loosened the rope. Kutaura kwavo, kunyarara kwavo, hakutadzise Mwari kusunungura pakasungwa. Masikati anoiti, God deliver me from every rope that is tying me, from every rope of limitation. Anything and everything that has been tying and restricting my finances, I cut you loose in the name of Jesus. I deny to be denied in the name of Jesus. Enough is enough, devil. I shall cross over to the other side. Enough is enough, devil. Pandakatenderera panzvimbo imwe chete pakakwana, pandakarara usiku hwese ndikatadza kubata pakakwana. Jesu, nda ready to receive my breakthrough. Akabata magaka ake ngarowe neugugu wake, akabata zvaakabata kumudzinza kwangu ngarowe nezvinhu zvake. Ndaramba mweya yengozi inonzi munhu akaurayirwa 50 years nguva yehondo ichiri ngonditevera ndiri muno muDurban. Every spirit of limitations that follows the bloodline, I cut you in the blood of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah. There are two things Mwari zvavaroshandisa pakusungura vanhu. Number one, which is very common, paanona matirwa, the anointing, kuzoza, kunodambura majoko. Bible knows the anointing breaks every yoke of bondage. So an anointed minister can pray over somebody unowana deliverance. There is another angle that is the other side of deliverance. You know that on show which is, you shall know the truth, and the truth shall set you free. So there is a level of deliverance. You don't know your names, now you know. Shokwadi yakapiwa assignment. You shall know the truth. Kuti mukazima shokwadi, iyo shokwadi yacho is assigned to deliver. And the shokwadi is a person. Yes or not, I am the way, the truth, and the life. So knowing the way is knowing him, and knowing him is not a deliverance. Another subject here, deliverance. It is with knowledge. But I've come to realize now the church in a challenge concerning another dimension of deliverance. You know it what? Not the truth. You shall know the truth, not the pastor, not the prophet, not the teacher. They can be anointed to pray over you and deliver you. But truth has been assigned to deliver you. Shokwadi yakapiwa basa rekutsikirura vanhu. Yes.